Right, kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHadzira 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara wetena on the notification bell topa ndinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uri wekutanga kumawana. Panapo uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe, saka ndiri kuti subscribe and turn on the notification bell. Muri yeZimbabwe sekuziva kwamunozviita manews updates epanapa tinoenda kuti kamabatanidza ndinge ndichiitira kuti muwane manews updates akati wandei ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Sika ndikuti subscribe and turn on the notification bell. Vadikani, first update yandinayo update iyo yaColorful. Colorful vazhinji vanomuziva achiita zvema-streets esocial media nekutengesa mafuta. Anoitawo zvakafanana nezvinoita vana maititi zviya zvongobudawo pasocial media vachionekera. Ndo vasikana vanonzi vakanaka muno munyika ino yeZimbabwe. Soda kuratidza vhidhiyo remba maColorful pafumurwa pamake zvichinzi anoshandisa hembe yake pakushandisa sematishu. Dakusiya muchiona vhidhiyo, apedza kuona vhidhiyo saskipe this video nokuti the next update hanzi vanhu vechisikana ndativei nerutsanana, ndatitei zvinhu zvakanaka mudzimba umu, hanzi ndatisiyei uchapa. Dakusiya muchiona vhidhiyo, apedza kuona vhidhiyo tazvorofuka comment section ndatimbone first video raColorful. Mwedzi dzirimo musikana anopesikisa hembe yanovapfeka matuzvi zvina madhodhi. Hembe moiziva pesikisa matuzvi mapedzi akashanda zvina tara zvekuti vanhu vanotenga mafuta kuna Colorful varitengesera mafuta aya. Varitengesera mafuta aya. Atota lake anenge atopiwa CT plus anotsvuka. Atota lake anenge apiwa CT plus inotsvuka. Vamwe vari kuda mafuta asitsvukisira vari kuzoriswa aya. Vari kuzoriswa oiswa mugaba rake iro reblack ramunotengerere nezvimaoil zviro mapepe oil neizvi zvaoil zvavari kuzoresa Colorful matalatino. Vanhu vari kuda magara vari kumwa matalatino. Munotsika mutauni muchifamba emadhola ndo vari kukutengesera $25 mbavha fraud. Sungai munhu mujere. Next update i-update iyo iri kuenderana naBaba Shero, ikuenderana naAlec Macheso. Dakusiya muchiona vhidhiyo, apedza kuona vhidhiyo tazvorofuka comment section. Vhidhiyo iri nderekuti Alec Macheso vakabuda nezuro vakarukwa free hand mumusoro. Vabuda vakarukwa free hand mumusoro. Vhidhiyo iri kana kuti mapics aya atora mukurumbira pasocial media ari kutrenda. Zvisinei vanhu vabva vatanga kuti tikutsvaga munhu iye akaruka Baba Shero. Dakuti muone vhidhiyo remurume iye ari kuzviti ndakaruka Baba Shero but anga ane ngetani mumaoko achiti ndasungirwa izvozvo. Dakusiyai muchiona vhidhiyo. Muri Zimbabwe abatwa mukomana uyo ari kupomerwa kuruka Baba Shero mumusoro. Ngetinzwa achitaura chii chakanyatsa kuitika chazosvika pakuruka legend redu mumusoro kudaro. Chokutanga ndinoti sorry kumhuri yeZimbabwe nekuwatsigiri weshe weorchestra mberi kwazvo. Ndakafonerwa namajuzi akati uri kudiwa naBaba Shero kuBorodale. Ndakati haisi danger, vandatodhiraivha mota, ndine saluni yangu iri mutauni. Ndo pandakaenda kuBorodale namajuzi. Ndichisvika zvikanzi aya waita basa mukomana waikuita sei kunondoona ndishwa ndatuma mukomana aita sei kuti aita sei akudaidze kwautomhoresana Macheso zvikanzi iyo ndounoita sei ndo unoimbiri yekuruka nekugona kugera ndigero. Akati aiwa ndokugera ndo pawakaita sei patakabatidza dzevakomana fatatotanga kuita sei umborwa dzevakomana. Ndapedza pano vakabva inini level rangu inini tarafanira kutanga rana naVibes Cartel nanaWiz. Saka anofanira kurukwa style yakafanana neiyo. Vatodaidza Stacy zvanzi Stacy yaine mabread, Stacy vamhanya nemabread. Zvanzi ndiruke, ndakatotanga kuti aiwa Baba Shero azvitoti ndiita sei ndikuruke nemabread. Zvanzi aiwa ndo zvandiri kuda. Vakakakadzana ndakati mina chiri free hand. Vandavaruka Baba Shero. So ndakazonzwa ndakufonera vanhu kuti munhu akaruka Baba Shero Mwari ngave naye. Stacy vatoti
iwe wakaita sei wakaisira baba vangu chidhiragi baba vangu havari kukwe zvakadai so sando nyaya ndakupomera muti zvinosungisa here nehama dzangu ndikutoona ndatoya kuita sei kutova nemapurisa kuti kwanzi iwe ndo wakaruka baba ashero zvingasungise mhosva yangu ndiuchazeti mhosva yako ndekuti wakaisira dhiragi dhiragi randakavaisira baba ashero kuputa takaputa idudzi vakomana gare gare zvakanzi ndirukechi zvakafanana nezvanana dzaitoda kuruka mabreak idzodzo dzawakomana idzo ndo dzakutokupomera mhosva wakutosungwa nenhau yekuputa dzawakomana idzodzo famba tiende ukamba ngoti baba ashero ndiregere Stacy ndiregerero wako nemi mama ashero ndiregerereyo chifamba tiende ukamba. Next update iyo iri kuenderana naByBit yemurume iye ari kuzviti ndini bamudiki vaByBit. Dai kusiya muchinzwa video zvaari kufungawo kana kuti zvaari kutaura maererano naByBit, but mutauro wanga achitanga achiti ByBit ainge akangwara angasina kupusa sezvaaita izvezvi. Da kusiya muchipedza video iroro, wapedza kuona video iroro pari kubva patera rumwe mukadzi futi ari kuonesa ByBit kuti ByBit zvawakaita wakabhaiza wakatadza. Much love. Mazimbabwe masera sei? ByBit mwana wamukoma wangu ByBit ndandafara singaiti ne opportunity yanga awana yekuti asimudziwe nana mairasi nevanhu vese veZimbabwe vanga vachimusimudzira. Ndandafara singaiti mwana wamukoma wangu ByBit. Zvese zvamaudzwa zvakanzi zvokunzi hanzi murume uya une ByBit mukadzi wenumber 2, ByBit mukadzi wenumber 4, ByBit murume uya wana vakadzi 3, ByBit ndiwe wechi4. Ndanyara zisingaiti. Ungatoita basa mukana wanga apiwa naMwari kungorwa nemunhu vanhu votoreacta votona kutoti aiwa uyu mwana anodeserva kuwana mablessings. Tarisai muona anga asimudziwa, anga kuwana maadverts, anga kuwana kuita zvebasa beans nerombe zvaro rinopopotera wigi zvayo wigi. Aiwa ndakatsamwa zisingaiti mani. But inini I blame kuti mwana wamukoma wangu munhu anga akangwara zingaiti, asi murume uya pane zvaakaita mwana mukoma wangu chete, because tarisai muone age yacho. ByBit mwana mudiki zingaiti 17 years tandi nedhara ne 40 years vakadzi 3, ByBit wechi4. ByBit adakana mwana naye, ByBit nemwana wakangomitiswa waanaye 1. Handakwadziwa mani nisa sababu ndinowa kubatikana zingaiti moyo wangu kuti saka muri yose posha kana 1 chaicha unombota unofamba wane mota kana unombosimuka wake. Makana ari madhimoni ari kumupudzinda ari kweduka. Ndarwadziwa zingaiti. Ndarwadziwa. Sure. Murume wese uya ByBit kutadza kufungawo zvakanaka kuti Mwari vandiyambutsa kuti chibuda muchibarika ichi. Uchiita zveupenyu hwako. Havana mwana naye. Murume wacho haana kana mbobvisa kana sendi kumba kuvabereki vaByBit. Haazikani. Asi ByBit unobuda papublic achiti okay zvaya nande kwakuzvinzi mukomana wezita rake. Aishuwa kuti maZimbabwe aingoti next time mutaure chokwadi. Asi rekidza ticha sei tirambe takambira newe next time mubude pachena nemurume wako. Chita Simon dhara zvayo. Ndabhoekana mani. Ndabhoekana. Kupopotera shuwa kuti kukwira bhazi kubva kumusha kutera mukadzi ari kubasa kuHarare kuti anzorwa kupfeka wigi nemamini. Mawigi emaadverts aita panapa. Vakaita mazuva mangana newigi yacho. Anywa ndanyadziswa mani. Ndiri kubhoekana zingaiti. ByBit wandinyadzisa mwana mukoma wangu. Mai vaya vakakurira munhamo unoziva ByBit. Mwari vaya vakubudisa munhamo tsve. Page yacho harina kana monetization. Hauna kana kwavati zvimari zvawaipuhwa apa hazvina kwazvinosvika. Zvinongonorwa neromberi zvitopeka zvose kuti tsvai wotanga futi kutambudzika wozodemba kuti ndakatevedzeka zvairasi kana zvaita mhuri yeZimbabwe handingadenda apa nemwe stage. But inenge too late manje because maZimbabweans havasi vanhu vakapusa kakutotamba navo. Kana vakunzwikatsisa vanhu vane kubatsirana moyo wese. Chitakisaonekwa zvazvaita manje. Chii chawaita hapana. Ndatsamwa mazingaiti. ByBit wandinyadzisa mwana mukoma wangu. Wandinyadzisa. Shuwa kuteera murume une vakadzi 3 iwe woita wechi4 hauna
Tora sei guys? Guys, ndauya pano ndine hasha. Ndauya pano ndakatsamwa zvokutorevesa guys. Munoti chii nhai guys namai vaBhayibhiti? Munoti chii guys namai vaBhayibhiti? Vana mai mune zvivindi munoziya. Ungadzosera mwana wako kumusha kumaruzevha uko mwana anga atowana mukana wakadai so. Haiwa ndine hasha guys. Ndine hasha, ndibatsirewo kuita hasha guys. Inini handingambosiye mwana wangu anga apinda mukana wakadai so ndobva ndamusiya odzokera kumasowe guys. Zimurume riye rakasviba kuti tsva. Kutora mwana kuti kwai mukadzi wangu uyu ndakamuroora nechihembe chekumasowe chemupepo. Chii chakadaro guys muchitarisa mwana senyika kuti unotorwa nedhara yakadaro, mwana kudzokera kumaruzevha uko achitanzi ndiri mumereji. Idombo rekumasowe rere. Mwana wakashandisirwa muteuro. Amai vacho vakutobvuma vese naamai vakashandisirwa muteuro. Amai mungabvuma kuti mwana adzokere kumaruzevha nekuda kwokuti muri kupiwa mari yechigayo. Amai vaBhayibhiti, svinurai mani, svinurai Zimbabwe, vanhu vasvinura svinurai. Muri kupiko kuruzevha kwamusingamutse kudaro. Munhu ndio unomutsa mwana wawana vakwasha vari nane patauni. Vana Yolokuzeni vanonzi anu vaSlaiduko vakati vachitodawo mwana ikoko. Vana Klaiduko vachitodawo mwana uko. Nana adopted son. Noti munhu aingotenga foni yake mahara. Munhu zvasingaiti angotenga foni mahara paya angotitemera bhebhi. Mamuchawanawo vakwasha vakati mutsei vanoekta vachiwanawo $500 nema$1000 nai moita zvekuzvipakirawo. Musi kuona kuti idombo iri rakashandisirwa mwana iri. Dombo chairo. Yandirwadza nyei. Handina zvangu kukamana Bhayibhiti namai vake but man mutsai mai vaBhayibhiti naBhayibhiti wacho. Tiza kumaruzevha kodzoke patauni. Tsvakire mai vako mari yacho yechigayo yavari kupiwa nezibaba iro rakasviba kunge hamena. Kunge mheno kunge gudo raburuka muna munhenjwa. Chii chakadero? Kuti vhiringidzira mwana kuti kangaisira mwana dhara mukuru asinganyari. Musvodesa mudhara iwewe. Siya mwana aekiteko awane mari yekuchengeta amai vake, achinje life yamai vake. Newewo futi uende kubasa. Hembe wakapfeka yekumasowe R50 mupepo. Kumure tengewo hembe dzinoti dhure idzi na DH uko. Nana Edgas. Ukamani. Baba vandavavenga zvoti dai ndagara padhuze navo ndaivaratidza kuti ndonzani. Ndonzi flaga mixer inini ndikona kudzvanyirira mwana vanhu vepakirawo.